Pastor afanire kuroora mukadzi akashandiswa. Anofanira kuroora pakati pevanhu vake. But he shall take a virgin of his own people to wife. Pane imwe nyaya bishop ichada kutaurwa kuvarume nekumadzimai. Iyoyoyo inonzi mbare musika. Yevakadzi vakaona kuti varume havachaziva kuti mhandara inoonekwa sei. Saka kune varume izvi vari kuti mukadzi uyu ndakamuona ari mhandara, zviri zvokunyepa, haritozivi, harina idea. Rakangodzwa kuti kunge gumkum paratobvuma. Anonyepa agoya futi nenyaya chema, Mwari anondipupurira. Vanonyepa futi pamberi paMwari. Asi takati kana waitirwa zvinhu zvakadaro, uya navo kuno kwandiri inini. Ini ndakagara panapa ndine preparation yandakadzidziswa kuti tinoprepewa sei yekuprova kuti mukadzi akakunyepera. Iyo inoshanda iyo. Unenge uroyi asi uroyi huri mumagwaro. Pastor afanire kuroora mukadzi akashandiswa. Anofanira kuroora pakati pevanhu vake. But he shall take a virgin of his own people to wife. From his own people. Pakanzi of, brethren, charity, hapana kunzi from. Pakanzi of. Achatora mhandara kubva pakati pevanhu vake kuti ave mudzimai wake. So what it means, believers, Levi, the third son of Jacob, had 4 sons, had 3 sons. Levi had 3 sons. He had Geshem, he had Merari, he had Kohath. Of these 3 sons are not all priests. The priesthood does not come from Merari. The priesthood does not come from Geshem. The priesthood comes from Kohath. Kohath, the son of Levi, does not have 1 son. He has 4 sons. He has Ijah, he has Uzziel, he has Amram, he has Hebron. These are the 4 sons of Kohath. Of these 4 sons of Kohath, the priesthood came out from Amram's house. Amram is the father of Aaron and Moses. Therefore, the priesthood does not take a wife from the house of Kohath or from the house of Merari. The priesthood takes a wife from the house of Kohath only. Which means the wife of Moses should have been a daughter of either Ijah or Uzziel or Hebron. The wife of Aaron should have been either a daughter of Ijah, a daughter of Uzziel, or a daughter of Hebron. These are the implications of Leviticus 21:14. Anotora mukadzi iri mhandara kubva pakati pevanhu vekwake. So ukazoverenga vana Leviticus, Numbers nana Deuteronomy, unonzwa kunzi vana vekwaMerari, Merarites nemaGeshamites, vakanga vakunzi vana veimba yekwaRevhi. Vakanga vasinganzi vaprista, vainzi maLevites. So every other son of Levi is a Levite. Only the Amramites are the priests. You understand? Yes. Vanonzi vaprista ndevekwa Amram chete vekwa Kohati. Vekwa Merari nevekwa Geshem havasi vaprista. Vanotori vaRevhi, kureva kuti vari kudeedzwa nezita ratateguru wavo. Because Levi haana kubereka vana Kohathi, vana Ijah. Levi akabereka Kohathi bedzi
namerari naGeshemu. Yes. Ndo vana vaLevha. Saka vanonzi maLevites. Yes. Vana vaLevhi. Yes. Muvana vaRevhi ndo munowanikwa uprista. Amen. Uprista hunobuda mumba makohati chete. Amen. Kureva kuti kana Aroni achida kuroora aaende kumba kwaMerari. Kumba kwaMerari hakuna uprista. Yes. Kune urevhi. Yes. Zvanzwikwa. Yes. Izvozvi zvakarayirwa naMwari ndo zvakunzi hazviite. Hamiri kuti vahedheni vakaita sei? Zvinotori nemagwaro akazvirayira. Yes. You understand? Yes. So these are the issues. Now imagine your pastor wants to buy a car from you, a brand new car. You are selling, you have got a car dealership, you are selling a car. The car that your pastor wants to buy, you have it in your garage. Instead of supporting the business of a church member, the pastor goes to buy from a stranger's car dealership. How would you feel? Yeah. You understand? Yes. Yes. Zvatakaita isusu panapa sezvakangoitwa nababa vaSamsoni. Mwana paakangoti ndakuda kuroora, handiti mwana wangu ini mukomana akati baba ndakuda kuroora, obva ati ndida kuenda unoroora kuzaija. Ndoti unopenga here? Zvaita sei? Kune mwana ariko izvezvi handisi kurara. Ndoti iwe ndikakuzvanda mishemishe unorara ukatomuka kuseni pasina problem. Get out. Saka akabvunzwa Samsoni kuti unodirei kunoroora kuFiristia? Washayiwa here mukadzi pakati pehama dzedu? Yes. Israeri senyika yaisabvumidzwa kuroora maforeigners. Yes. Vaitonzi rooranai pakati penyu ipapapa. VekwaJudha vairoorana pakati pevaJudha ipapa. Ndo zviri kunzi nevamwe azviite zvinoita vana iwe sanyepedzere kuita munhu kwaye iwewe, tsikama zvako. Saka handizive kuti kana uri pasta unozvinzwawo sei vhesi yati pasta anofanira kuroora mhandara. Iwewe wakaroora munhu asiri mhandara, ndiye ari kutoenda pamberi pechechi achiti umhandara hauna basa. Mukadzi wapasta. Makambozviona brethren charity kuti kana mukadzi wapasta asiri mhandara zvinooneka? Zvinoonekwa sei? Hataure zveumhandara kuvasikana. Zviri difficult kuti usete standard yawakafoira kunze kwekunge wakaitirwa nyasha. Kuti pasta venyu vakaroora mhandara here hazvinetse. Ingochekai kuti vati vambotaura here zveumhandara kuvasikana vechechi. Katiregereranei kumanyira kuti basa rei pamatongoziva kuti pasta vakatiparira. Pasta ende ndosaka muchiona kuti pasta ivavo futi vanoti umhandara hauna basa. So why God wants pastors to marry virgins? It is because it is easy for a pastor to preach about purity, which he also observed himself. Yes. You understand? Because for everyone to protect himself from defilement, he needs a pastor who continues to encourage our men to raise their daughters in decency. It's easy. Yes. Varume vakangoramba kuroora vakadzi vakashandiswa chete, mhandara dzinowanda. Yes. Ukangozviziva kuti ndikashandiswa handiroorwe hazvinetse. Yes. Pastor vakaroora mhandara vanoudza varume kuti roorai mhandara. Yes. Madzimai anodzidzisa madzimai anobva anzi napastor, dzidzisai vasikana ava kuti vazvibate. Yes. Toda kuti vanasikana muchechi munomu varoorwe vari mhandara. Yes.
iyewo pasta uyu anodzidzisa vanasikana vake kuti muzvibate mugoroorwa muri mhandara. Yes. He is setting an example Yes. of the standards of God. Yes. So my question is, mapasta edu, how far? Toda kuziva mapasta edu muriko here, mazvinzwa here izvi? Mapasta emakristu muriko here, mama vakauya zvakanaka here? Aiwa, angari mazekusaziva ndasata matozvitaura apostle vhesi yakanaka takutozobatsira vana vanotevera. Unotofanirwa kuritaya kana kurizaina kana watadza kugara kuita mhandara semudzimai wako. Unofanira kurega kuparidza shoko rati iro, he shall take a wife in her virginity. Which means a pastor's wife who is not a virgin at the point of her marriage is not a pastor's wife. She is not a wife to him. He is living with a woman and not a wife. Yeah. A used woman can never be a Mufundisi. Tine vana 4 apostle. Saka kana ukatora munda wemunhu wodyara chibage chako chakutotumbuka, muridzi wemunda oenda newe kukoti oti uyu munda wangu waakarima. Unogonera kushandisa chibage seevidence yekuti munda wako, nekuti takatorima 2 hectares yeworship. Koti inogona kuti chimurega chibage chake chiibve, kana changoibva budisa chibage chako iwe, munda usi wako. Kwete kuti munda wako, nekuti mbeu dzako dzakamera mumunda usiri wako. He shall take a wife. The word shall is a law. He shall take a wife in her virginity. Verse 14. A widow, the pastor cannot marry a widow. Tipe hangu ndingotora. Or a divorced woman. A pastor cannot marry a divorced woman. Or a profane. Vaya vakamboisa mazama avo paFacebook vaya. Avaroorwe napastor futivo vaya. Or an harlot. These shall he not take, but he shall take a virgin of his own people to wife. Kureva kuti tikaita munhu izvezvi ada kuita pastor, Isha akati ndoda kuti munhu aite pastor, totomubvunza kuti mama vakauya sei? Vakauya vari right here? Pane imwe nyaya bishop ichada kutaurwa kuvarume nekumadzimai. Iyoyoyo inonzi mbare musika. Yevakadzi vakaona kuti varume havachaziva kuti mhandara inoonekwa sei. Saka kune varume izvezvi vari kuti mukadzi uyu ndakamuona ari mhandara, zviri zvokunyepa, haritozivi, harina idea. Rakangodzwa kuti kunge gumukumu, paratobvuma. Saka pachada kutoti varume vadzidziswe kuti mhandara yacho inoonekwa sei. More than 40% yevarume vanoti mukadzi wangu ndakamuona ari mhandara vakanyeperwa. Ende zvokunyepa izvi vakadzi vanozviziva. Anonyepa goya futi nenyaya chema, Mwari anondipupurira. Vanonyepa futi pamberi paMwari. Asi takati kana waitirwa zvinhu zvakadaro, uya navo kuno kwandiri inini. Ini ndakagara panapa ndine preparation yandakadzidziswa kuti tinoprepewa sei yekuprova kuti mukadzi akakunyepera. Iyo inoshanda iyo.
unenge uroyi asi uroyi huri mumagwaro. Bitter water. Bitter water. Unoshanda pastor, handisi kukunyepera. Saka mubhaibheri mune zvimwe zvinokuvadza futi zvirimo. Asi zvakagadzirwa kuti zvigadzire a God fearing society. Yes. Mukadzi anogona kusimudza maoko ake maviri so agoti naMwari mupenyu iye achinyepa.